Chiwenga now coming to address. Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe takuigirai nyaya eh, yakaitika eh, nezuro eh, kuRainbow Towers kwailaunchwa the Presidential Empowerment Fund for Women's League apo President, Vice President Constantino Chiwenga vakaonekwa vachiadresa vakadzi, madzimai ebato reZanu PF eh, kwaisa dana anonzwa eh, zviri kunzi madzimai akaratidza support nerutsigiro for Vice President Constantino Chiwenga zvichinzi vari kuratidza kuti vada kuti VaChiwenga vaonekwe vachisucceeda President Emmerson Mnangagwa. Eh, kwanga kusina kumira mushe, there is a video yatakuvigirai yemadzimai vachipururudza vachipururudzira VaChiwenga vachiratidza kufara VaChiwenga apo paida kuwanikwa vachiadresa vanhu mune Zimbabwe. Tisingadi kuwesta nguva yenyu, toda kuti mungoona video iri mobva matiudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. VP CDJ Chiwenga now coming to address. Unoona manje challenge yatiinayo vana veZimbabwe e, munoona challenge yatiinayo panapa. Challenge yatiinayo panapa ndeyedzimwe mbavha. Hatifanirwe kuti tifambe tichienda kumberi tisati taenda tisati tabuditsana pachena chimiro chezvatiinazvo. Handiti ka? Nekuti mbavha idzodzo dzikaramba tichidzisiya dzicharamba dzichingoendera mberi dzichiita zvadziri kuita nevanhu. Handiti muri kupaona manje? Ndakambokuudzai ndikati vanhu vari kuita basa rekuya panapa nemazita ana Advocate Nelson Chamisa vese vachiva vachidzosera nyaya dzakapera kudhara dhara dzemazita emaopposition party. Vanhu ivavo vari kuita basa rekugadzira maorganization avo, magroups hameno tumwe twavari kuti tumaorganization twupi twacho twavari kupa mazita asingazivikanwa, zvekuti ukazvijoina izvozvo vanenge vachipa vanhu mafalse hope vachiti tiri kudai so, tiri kuzodai, tiri kuzodai so kuti titore nyika yedu back pasina kana chinhu one chiri kutomboitwa. Handiti mazvinzwa? Ndine vanhu vakawanda vandakabvunza panapa apa havana kana kutombouya vachipindura, ende ndinotoda, handina munhu wandinotombotya inini kuti nditaure naye. Handina kana munhu wandinotombotya kuti auye panapa achitaura point of view yake. Handina kana basa nekuti hanzi unouya uchizondiopoza uchiti kudii, ende ukatondiopoza manje ndo pandinotowana zvekutaura ipapa, ndo pandinenge ndichitowana simba, ende ndo pandinenge ndichigadzirisawo mamistakes angu kuti ndizive kuti pane pandiri kutadzira vanhu here kana kuti pandiri kutadzira revolution. Manje ndikapashaya ka ndinodzoka kwauri zviri very hard, handidi kutombokunyepera. Ndo zvinozoita kuti uzopedzisira wakundiona kunge ndiri munhu asingakwanise kudii kutambika naye zvakanaka, because handidi munhu anokanganisa vanhu. Chinhu chinondirwadza ihama dzangu dzamunenge muchidyira mari imimi, nehama dzangu dzimwe dzamunenge muchiodza mwoyo zvekuti munhu anopedzisira atoluza hope achisina kana basa nerevolution. Vanhu vemuZimbabwe vakarwadziswa kwemakore nemakore, 47 years dzese vanhu vachirwadziswa. Nhasi makuita basa rekutanga kuita basa rekuwabira panapa mari, hamunyare imi. Chita basa rekuda kunyebera mazita ana Chamisa panapa. He Chamisa this, Chamisa that. Chamisa chitunha here? Akafa here Chamisa munouya muzoda kuzotaurira on behalf of him. Chamisa kana achizviziva kuti zvakuita kuti nditaure anouya pano achitiudza panapa. Achiti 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 addressa achitiudza kuti zvinhu zvakamira sei. Kwete kuita basa rekuda kumanikidzira kuti hanzi tisiye titaure zita tishandise zita remunhu akanyarara. Musiyane nenyaya dzamuri kuita dzekubira vanhu mari dzamuri kuita idzodzo. Musazozvipamhidzira futi kuuya panapa muchiita basa rekugadzirisa tumagroup twenyu netumaorganization muchidoneterwa mari. Fidha vana venyu nemari dzekubira vanhu makoni meni. Izvozvi izvi pane mumwe munhu arikuita basa rekufamba panapa, mumwe akambenge anyarara adzoka. Hee chinchinyi hee ndakambozvitaura kuti Geza haana kana chaakanga achipa vanhu, uchipa vanhu tumafalse hope tusina basa rese. Ende vanhu ivavo vakangwarisa stereki vanodherera Chamisa. Ndosaka ndakudefenda Chamisa wacho manje kusvikira Chamisa azouya ataure ega pano. Pasina izvozvo panapa hapana munhu anouya panapa achikokosora zita raChamisa panapa zvisina musoro panapa. Tinonetsana. Tokutaurirai chokwadi, tinovaudza vanhu chokwadi vamuri kubirawo. Izvozvi izvi tine problem yemumwe aita basa rekupa vanhu mafalse hope panapa. Muta basa rekubira vanhu imimi muchitaura nhasi panapa, vamwe vanouya achisikotaura nezvematribe, vachisikoisa vanhu influence yetribal segregation munyika medu isusu muZimbabwe muno. Handiti ka? Uyo uchiita basa rekubira vanhu mari mudhara iwewe. Uchiita basa rekubira vanhu mari ka iwewe. Eh? Uchiita basa rekubira vanhu mari. Uchiita basa rekubira vanhu mari, uchiita basa rekutaura vanhu nyaya dzekuti hanzi he chinchinyi mabumbwa this mabumbwa that. Ndakambokupa warning mudhara iwewe nenyaya yako yekubumbwa vanhu iwewe uchipa vanhu mazita nemutupo munyika mawe iwewe uchiita basa rekutaura zvinhu zvisakana nebasa rese. Mune mari dzevanhu vamuri kuita basa rekutora. Takataura tikati vanhu ngavaite donation yekuburitsa mumwe munhu asungirwa kutonga matongerwo enyika, munhu ari kutotamburira vanhu zviri pachena. Mukatanga kugadzira tumagurupu twenyu kumakona kwamuri ikoko, handisi kuzvitaurira nyaya yekuti ndapererwa kana ndashaya zvekuita, but ndoda kungoti ndingoexposa chete chokwadi. Kana munhu uine nharo, taura iti bufu maV11 akandwa apa, tione kuti munozozvigona here. Munoita zvinhu zvekutamba imi, muita basa rekupa vanhu mafalse hope panapa, kuunganidza varume vakuru nevakadzi vakuru muchivanyebera kuti hanzi imimi ndimi maZimbabweans chaiwo chaiwo, vamwe vese havazi maZimbabweans. Uyo mudhara anonzi Jeff Judah uyo, uyo akadzoka uyo, uyo achitaura nezvenyaya yemabumbwa yaanonge yaasinganyarari nhasi, ngaatitaurire kuti mabumbwa ndiwanani waari kutaura kuti hanzi mabumbwa. Anozviti ini ndiri mwana waSeke Mutema, ini ndiri mwana waNhingirikini Nyashanu. Paakauya kubva paakauya muZimbabwe haana kubva nekuZambia uko. Ye ndoda kuti udzoke panapa Jeff Judah uchitaura nyaya kuti akukuda manje. Wakamboya panapa uchituka Traore. Inini ndiri muShona shamwari akatofanana newe, ende kushata kwazvo futi ndiwe rudzi rwako. Da kuti tipedzerane nekuti ndiri muShonawo futi. Kuita basa rekutuka vanhu izvozvo izvi, vanhu vari kuita basa rekuramba kuteera revolution, vaita basa rekutaura vachiti hanzi imimi maShona imimi muri kutituka isusu muchiti hanzi vanhu vanobva kure. MaNdevele vari kutaurawo vachitaura vachitoti tinotaurirwa isusu pachena isusu nemunhu anogara achitaura achiti munhu asiri muZimbabwe ngaanyarare. Saka muZimbabwe macho tinokubatsirai sei? Tinopinda sei murevolution? Tine challenge yatakasangana nayo mazuva akaitwa scandal yekudyiwa kwemari dzanyoka yemabhunu. Vamwe vanhu vakabva varamwa vachisina kana hope yekutombofungidzira kuti kana revolution kana kuti chii chinogona kuvaseta free nenyaya yevanhu vanoita basa rekuita basa rekukuruka vanhu mari dzavo panapa zvaiitwa nana Gambakwe. Ezvizvi kune mumwe munhu anoita basa rekuunganidza vanhu achiti imimi ndimi maZimbabweans chaiwo chaiwo. Zimbabwe inogumira papi konhaiwe Jeff Judah? Toda kuti utitaurire kuti Mashonaland yega ndiyo Zimbabwe chete here, tibve taziva kuti vanhu vari kuManicaland, vanhu vari kuMatebeleland, vanhu vese vari kunana Binga kwese uku, kumanambia ese ari kunana Vic Falls kwese uku, takabaya takananga kunana Kariba kwese uku, havana kana basa. Utiudze iwewe, takuda kuti tichiziva manje kuti mazi anonzi maZimbabweans kana kuti maShonas acho ndeapi, kana kuti ana Seke Mutema chete ndo wega here, manhingirikiri ndo wega here maShona emuZimbabwe? Tibve taziva kuti Zimbabwe yakadhivhaidwa kugumira kupi nekupi. Tibve tazviziva. Muri vanhu vekupi imi muri kuita basa rekurwira Zimbabwe eh, kuManicaland, kuMashonaland chete, Zimbabwe isingasvike kwaMutare, Zimbabwe isingasvike kuKariba nekuVic Falls. IZimbabwe yekupiko iyoyo isingasvike kuBeitbridge? IZimbabwe yekwani isingasvike kuna Zambezi? Zimbabwe isingazive kuMachipanda kubhodha uko? IZimbabwe yekwani iyoyo yamunotitaurira imimi isina mandau mukati? Eh? Mandau akabva nekupi? Kana muchititaurira kuti hanzi heye vanhu ava mabumbwa. Mandau akabva nekupi? Mashangana akabva nekupi? Mandevele akabva nekupi? Kana muchitaura kuti vanhu vamwe vanhu mabumbwa. Iwo mashona acho akabva nekupi? Kuita mafounders muZimbabwe hazvirevo kuti ndimi maZimbabwean ari better than mamwe maZimbabweans. Muchiita basa rekutora mari dzevanhu uko muchiita basa rekuita zvinhu zvisina nebasa. Ndinovenga vanhu vanoita basa rekudestroy revolution vachifidha vana vavo nemari dzekubira vanhu. And vanhu ivavo kana vakubva ikokoko manje vanenge vakutanga kuchema vachitaura kuti hanzi ye isusu hatichisina hope nekuda kwekuti vanhu vari kuita basa rekunhingirikina. Isusu takataura kudhara tikati hakuna imwe revolution, revolution iripo inonzi Geza revolution. Vanhu vese vanofanirwa kuteera mune zvinhu zvakataurwa nevanhu vakatungamirira nyika ino iyi kubva kwayo mumaoko mevapambepfumi mevarungu, kwete zvekuti hanzi mandevele kana kuti hanzi mashona. Zviri kubva kupi munyika medu? Hatidi vanhu vanotaura zvinhu zvisina kwazvinobva. Muri kupa vanhu mafalse hope imimi muita basa rekutora mari dzevanhu. Ndini ndatokutangai. Kana uchida tinosangana ipo pakulient apa tibvunzane mibvunzo. Ndine mibvunzo yakawandisa kwauri mudhara iwowo. Nemumwe anoita basa rekungopengereka achingoita basa rekungotaura nenyaya yeadvocate Nelson Chamisa vasina chavambotaura, vasina chavamboita, kuda kuita basa rekuda kuurayisa mwana wevanhu. Munofunga kuti akafa here? Tiudzei nezvana Tsvangirai vakafa kudhara dharawo, ndovamunotaurira on behalf of, kwete munhu mupenyu. Munoita basa rekuuya nezita rake panapapa. What is that? Isusu tiri veGeza revolution, makambotiona tichingoita basa rekungoti nhasi vaGeza vazodai, vaGeza varoda kudai, vaGeza varoda kupa vanhu pfuti, varoda kuzodai, sezvamunoita basa rekunyebera Chamisa panapa, muchiuya panapa muchitaura nezvaChamisa muchimunyebera panapa. Muri kutivhiringidzira nyika yedu imimi. Tiri kutambudzwa nezvigananda apa, imi muri kuuya muchitambudza vanhu, muchiita basa rekuvabira mari, muchiita basa rekubhombesa dzimba dzevanhu, muchiita basa reku he nhasi Job Sikhala azodai, Job Sikhala this, Job Sikhala that. At the end tozopedzisira takuona kuti vamwe vanhu vari kuita loss, imi musipo panapa muchiita basa rekuwana mari nesocial media muchitungamidza mazita evanhu. Ndo zvinhu zvandoda kudzima izvozvo, and ndicharamba ndichikutaurai kusvikira masiya system yenyu iyoyo. Kuita basa rekufidha mavana venyu nemari dzevamwe vanhu, nedikita revamwe vanhu, fidha vana venyu nelosi dzevamwe vanhu. Muri kufidha vana venyu neropa remhuri dzevamwe vanhu riri kudeurwa, vanhu vachiurayiwa, maproperties avo vachiluza. Kuita basa rekuuya muchitungamidza mazita evanhu panapa muchitora mari pasocial media pano. Gadzira tumagurupu twakasiyana siyana panapa, chiita basa rekugadzira tugurupu twakasiyana siyana panapa, muchiti vanhu mimimi toda kuti tizodai, pane zvataronga zvinozodai. So mubvunzeika, mubvunzeika uyo wacho uyo ari kukutaurirai imimi kuti imimi mashona ndimi muchazenge makuzotungamirira nyika yenyu. Mubvunzei kuti mepu yedu inenge ichigumira papi zvatiri isusu mashona, nekuti kumwe kwese kana Zimbabwe ichinge yasunungurwa tazoitora, kuMatebeleland kunoda kuzoendwa, kuManicaland kunoda kuzoendwa, iwe uchitaura kuti ndiri mushona, ndiri muzezuru, uchitaura kuti hanzi mazezuru chete ndo anokodzera kutonga nyika. Hakuna munhu anokodzera kutonga nyika. Chinotonga nyika equality of ma-leading qualities emunhu. Ndosaka muchiona tichi vanhu vachiva vakazovhotera advocate Nelson Chamisa, vakanga vaona kuti ane kodzero. Havana kumbobvira vakambotera kuti mwana wekupi kana kuti mwana wekupi. Zvamunoya panapa muchititaura panapa chabasa rekuda kunhingirikina, handisati ndakamboona vanhu vakazungaira. Munounganidzwa nemunhu achikutaurirai nyaya yekuti hanzi ye nyika inotongwa zviri tribal. Nyika inotongwa zviri tribal. Kana maakuzoti imimi muda kuzotonga, ko mukanzi musatsike kuno kune vanhu vekwaRusape nevekwaMutare, muchaita se? Ko mukanzi kuMatebeleland hamutsike imimi mashona acho, imimi muri kuzviita mashona muchiunganidzwa pasi pemuti nemunhu asina kana even maV11 ezvinhu zvaari kuita zvayo, mukuita basa rekuudzwa nemumwe murume, kuita basa rekumudhonetera mari. Mangwana mozotanga kuzoti he, hatidi kuzonzwa chimwe chi ndimunozoya panapa makuuya muzotuka revolution. Imi matadzirwa kumagurupu kwamuri ikoko, maakutanga kuzopedzera shungu kurevolution muchituka Geza revolution, mapedza kutorerwa mari nembavha dzenyu ikokoko. Takataura tikati vanhu endai kurevolution yechokwadi, revolution iri straight, yevanhu vasingatomboda mari dzevanhu. Muri kusiyana nazvo, muita basa rekudhoneta mari dzisi kukupa vanhu mari vasinga vakaremara here vanhu vamuri kupa mari avo? Zvatiri kuita isu kuno kugeza revolution zvitori nani. Nyoka yemabhunu akasungwa, mhuri yake iri kutambudzika, zvinhu zvese zviri kutonyatsooneka. Tiri kuuya nezvinhu zviri pachena zvatiri kutaura kuti no, ngatibatsirei mumwe wedu, mwana ari mujeri, mwana ari kutambudzika. Imi muri kugadzira tugurupu uko twekukanganisira muchitadzira vanhu, zvekuti vanhu vanozosara vaora mwoyo, vapera mwoyo, kuzoda kudzosera vanhu ivavavo munzira chaiyo chekuti vanhu vazonyatsonzwisisa nezverevolution yechokwadi. Vanhu havachada. Ndo zvatakaitwa futi last time apo pakadyiwa mari dzanyoka yemabhunu. Kana paine anenge aine nharo, ngaadzoke panapa pa titaurirane, tionesane. Ndiri kutoda kana mukandinzwa ndichitotaura kudai so, ndinenge ndichitoda, ndinenge ndichitoda. Hapana chinhu chinondirwadza semunhu anodestroya vanhu, achiisa vanhu munhingirikinisira musoro. Destroya vanhu, muri kudestroya vanhu imimi, paradza vanhu muchiita basa rekuisa mari kutengera vakadzi venyu mota nemari dzekudyira vanhu vasati vakunyatsonzwisisa kuti voita sei, vofambira papi, voita zvipi, voteera zvipi. Mwatorera advantage muchiwanhingirina uko, muchigadzira tumagurupu nawo, muchivatorera mari dzemadonations ezvinhu zvisina zvazvinobudisa, chiita basa rekunyebera vanhu. Revolution inotungamirwa nevanhu vekutoti kana vachinge vaakutaura kuti tiri kuda donation, vanenge vachida, vanoti kutokutaura nezvedonation yakafanana nedonation yemunhu akaita sanyoka yemabhunu, wamunonyatsoona kuti tiri kubvisira munhu mari iri mujeri, mari munhu ari mujeri, handiti maloya ari kuda mari yakati, zvinhu zvese zvichiiswa pachena sezviri kuita General Stole. Izvo ndo zvinonzi zviri kuitwa, ndo inonzi revolution iyo, kwete kuita basa rekutorwa mari kuti kumagurupu pasi pemuti apa, kuita basa rekunganzwa pasi pemuti muchitorwa mari nemunhu pachena chena. Da kuti mudzoke panapa mutitaurire Zimbabwe yacho yamuri kutaura yei yemashona chete iyo. Toda kuti tiizive yakabva kupi Zimbabwe yemashona chete. MuZimbabwe mune vanhu vese, machikunda arimo, mapfumbi arimo, kana musingazviziwe, mashangani arimo, mandevele arimo, manambia arimo, matonga arimo, nematsonga arimo muZimbabwe, maxosa arimo muZimbabwe. Muti hatizvizivi? Nemasutu varimo muZimbabwe. As long as they are holding Zimbabwean citizenships, maZimbabwe, those are Zimbabweans. Those guys, those people are Zimbabweans, kwete zvekuda kuti taurira panapa zvanzi he mashona chete, he this mashona, mashona that, he ayo mabumbwa, he akazodai. So mabumbwa api iwe une teteguru wako akabva nekuZambia uko achipinda muZimbabwe? Zvino zvavakabva nekuZambia uko havazi mubumbwa? Chii chinonzi, chii chinoshamisira pakuva mubumbwa? Chii chinoshamisira pakuva mubumbwa? Mubumbwa ane nyanga, Mubumbwa ane mapapiro, anobhuruka mudenga ye yeah? Mubumbwa anodyiwa here? Mubumbwa chii? Mubumbwa pakuita sei? Kuita basa rekutitukira vanhu panapa apa. Siyanai nekutitaurira zvinhu zvisina nebasa, remuchiunganidza tumagurupu twekutorera vanhu mari. Ngazvinyararwe zvinhu zvamuri kutaurira vanhu uku. Taurai nyaya dzenyu idzodzo musingazotore mari dzevanhu. Better dai muchitaura musingatore mari dzevanhu. Imimi vanhu, imimi muri kutorerwa mari ikokoko, musazouya kurevolution muchitituka imimi muchiti takakubirai mari. Munozodzokerai kuvanhu ivavo mozovataura kuti makatibira mari dzedu, kwete kuzoti hanzi kana mazoona kuti makuuya kunoku makuita basa rekutaura kuti takapera mwoyo. Makabvira kare muchititorera mari, isi tisina mari dzatiri kutora kuno kurevolution kuno, tinozvishandira isu. Nyeberwa nevanhu venyu ivava vachikutaurirai kuti nyika inotongwa netribal segregation. Makazviona kupi kuti nyika inotungamirwa zviri tribal green? Ha, makazvinzwa nani izvozvo? Tiri kutaura kubatana kwevanhu vakazi munhu wese, a holder of a Zimbabwe citizenship, ndiye munhu anonzi ndiye munhu ari kudiwa paground, ari kudiwa izvozvo izvi right now patable kuti titaurirane toita sei nenyika yedu. Otitanga kuti titaura zvisina basa, "Hey, mabumbwa this, mabumbwa that." Imi mutiitire mushe imimi. Tabasa rekutaura nenyaya dzaana Advocate Nelson Chamisa, muchitaura nyaya dzekuda kuvanyebera vana vevanhu. Musade kukwadzisa vanhu apa. Nelson naJob Sikhala vakasiyana papi? Mumwe wake akapwanyirwa imba izvi zvizvi, maakutanga kutekiteki nezita rake panapa. Ngazvinyararwe uku. Mukationa tichiramba tichidzoka, tichidzoka, tichitaura panapa pa, tenge titori nepressure yezvamunenge makuita kunze uku. Makufarisa farisai muchizwa pekugumira. Imimi motora advantage yekuti vaGeza vakauya vakati vanhu takai revolution, isusu tikatanga kutaura nyaya dzerevolution, makutanga kutora advantage iyoyo muchigadzira tumwe tumagroup twenyu twekuti oposa, muchiita basa rekutorera vanhu mari. Chii chakadaro ichocho? Ndini ndatodaro inini. Uisende kulient. Kana paine anenge aine nharo, ngaataure kuti anodei. Ndiri kutoda kwese kwamunotoda, tonosangana ikoko. Ndiri kutoda zvinhu zvekutuka vanhu vanonyi zvinonyadzisira izvo kana kuti kuita sei. Hakuna munhu asingagone kutaura zvinonyadzisira. Hakuna munhu asingagone kutaura zvinhu zvinonyadzisira, asi hatina nguva yekutaura zvinhu zvinonyadzisira just because tiri mashona akakwana. Hakuna mushona anotaura zvinonyadzisira anopfumuka. Kuita basa rekuita hasha dzekusvikira pakutaura zvinhu zvinonyadzisira, kugumirwa nebrain ikoko. Munhu mukuru ta basa rekutuka vanhu, uchitaura zvinhu zvinonyadzisira, zvichitaurira zvinhu zvisina kana nebasa rese. Murume mukuru ta basa rekutuka vanhu, uchitaura zvinhu zvinonyadzisira panapa, uchitaura basa rekubira vanhu futi mari pamusoro pazvo ipapo. Ndiri kutoda uya nezvinonyadzisira zvako, zvitaure panapa, asi tinoda kuti utitaurire pachena kuti mari dzevanhu dzauri kutora uri kudzisa kupi. And watondinzwa. Mari dzauri kutora dzevanhu uri kudzisa kupi? Chigurupu chauri kuningirina chiri kuenda kupi? Chiri kubva kupi chichienda kupi? Budira vanhu pachena. Isusu takabudira vanhu pachena kuti hatina mari dzevanhu dzatiri kuda. Tiri kuda vanhu kuti vaungane, vawande, vanhu vabatane. Chatiri kutongoda chete rubatsiro rwenyaya dzaComrade Nyoka Yemabhunu chete. Ndo zvatakaudzwa isusu nevakuru vedu isusu. Koimi mari dzevanhu dzamuri kutora time and again ndedzechii? Kwamuri kuenda kwacho ndekupi? Fidha vanhu nedikita revamwe vanhu vari kutambudzika. Indawo muchidaro imimi, ngazvipere zvinhu izvozvo. Dai pasina revolution iyi, mungadai musina kuita zvimagurupu zvenyu izvo zvamuri kuita basa rekutaura muchiita zvinhu zvisina nebasa rese. Makawana zvekutaura nekuti tinotaura panapa. Makawana zvekutaura pamusana pekuti Nyoka Yemabhunu akasungwa. Makawana zvekutaura nenyaya yekuti mudhara wangu akauya panapa achisikoadresa vanhu several times, achipa vanhu masignals, achiita sei. Mukawana zvekutaura zvakakupai kubuilda masocial media platform nemagroup ekuita basa rekutsotsa mari dzevanhu panapa. Tiri kudziziva nyaya dzamuri kuita ikoko. Ende musatomboita mistake yekutivhunza maV11 chinokala.